kwako because handigone kuita bp nokuda kwako iwewe. Handigone kuti ndikuitire chigumbu. Baba vako ndivo vachataura newe because zvimwe zvinhu zvawakupinda hasi nyaya dzako. Koye Tanya anoenderei kune hama dzisingadi baba wake? Mwana anombonzwisisa here kuti kana baba vako vasingadiwe nehama iyoyo, iwewo musemwana unenge uchienda uchinoita ikoko? Funga kuti kukusekerera kukuda. Hamuna kumuudza izvozvo Tanya here mai Tanya? Ndakamuudza kubvira last year, ndaitoti ndichakuudzai. Akatombonyora ziri zipeji. Saka nezobva last year. Pana mai Joshua anenge achienda kunoita iko? Anenge achidai nezvekwamai Joshua? Mwana wamai Joshua? Zipeji chairo kuita kunga kudheronga runyora mwana wake zvezve. Ndakanini nyaya yekuti anondidherera kana kuti anenge achizotsva. Iko kudherera ikoko Tanya ikoko ndokwaanonetsa. Aiwa ndichataura naye. Ndichimubvunza kuti unenge uchiudza kuti mai vako vakumbire mai Joshua ruregero, uri kupinda papi iwe semwana? Ari kupinda papi pamapisha evanhu vakuru? Iwe mwana mudiki iwe ndo wakuda kuyana uri prince of peace. Mbori parent yangu imi. Mbori atanya zvimwe zvanotaura ameno kuti chi akaigarwa nei kana. Is he prince of peace? Anoda kunza peace kune vanhu. Ndi prince of peace ndi Mwari. Aiwa Tanya ndichataura naye. Ane kakufarisa so. Ane kaukuru kaanoda kakutonga. Kumba kwamai vanguko anopaza madho kupaza. Uri kupaza madho zvaita se. Ezititi ndachikura speaker saka wanga uchipaza dho ramai vangu. Aichataura naye Tanya. Kwamai Joshua ndakamudza ndakati handidi kukuona ikoko. Havandide. Kana vanhu vasingade baba wako vanogoda iwewe mwana pakai. Hausi kuona kuti unenge uchisumudzana nemhepo? Izi anenge achazotodzeozisanana nekuforeka uko anenge achifika nonge achida kuita ticha futi. Achida kunofondora pese pasvika anenge ane mweya wekuda kuzvikudza. Kuzvikudza kwacho anako zvako. Agara ane kakutonga kainako kamwe kasinaomira zvakanaka kokuti akakura nako ikakwaka upenyu hwake. Tanya munhu angwasa kuachiva something muupenyu. But munhu ane disrespect anoda kudherera kutonga kuona kuti ndiye amukuru ipo paya. Safunga 9 months ndandakamutakura nekumukurisa ikokoko zvakakosha. Haanei nazvo zviye ende hatondionese munhu kana ndaitoda kukuudza kuti mwana wedu akaoma hameno kuti zvakamira sei. Izvo zvazviye mupfungwa dzake. Anotokuona semumwe munhu hameno kuti munhu akaita sasingadzori mablessings mazhinji anobva kuno mubereki. Anobva kuno wabereki akasati respect isisu hakuna. Iye anenge achifungidzira kuti pamwe akada kuti regai pamwe anoda zvinhu Tanya. Pamwe ari kufunga kuti amai Joshua anozotanga kumuspoila. Anoziva sosi yemari yamai Joshua. Anoziva sosi yemari yababa Joshua. Inini handitaure nababa Joshua, handitaure namai Joshua. What so? Tanya ka? Oh. Anyway. Munhu akabhanwa kunzi handidi kuti uende kune hama yakati. We as parents we know. Tikaudza vana vedu kuti usaende kwehama yakati. Iye anoenda ikoko pakai. The anamai Joshua na baba Joshua, they are blocked on my social media. Hapana kana haripo because we have our differences. Saka mwana iye anozoda unokwana papi? Ungenapi? Aiwa Tanya anoda kugara. Anokurisana newabereki ka ndoko anenge achiita Tanya. Kurisana newabereki haakutokanganwa zuro nehope chaiko ndoko. Enge ichibreaka foni. Ndati ndichataura naye mwana. Ndomuudza kuti he must respect you. Ndogara ndichimudza ndisikuza kuti ari kuzvifidwa nani kukudisrespecta kudaro. Because mwana Tanya. Mwana hana kana right kana yekubvunza kuti ini makatadzirana chii kana kubvunza mai vangu chaivo kuti ini makatadzirana chii namai vangu. It's not his place. Mwana should be mwana. Period. Ndiye anoziva nhongwa dzangu dzandakatadzirana namai Joshua. Andi baba Joshua vaiti munhu wese anenge akuenda kunze kwenyika zvaibva zvanzi uri ikoko ndichiri kubika sadza kubudiriroko. Zvikanzi uri ikoko waenda kunze kwenyika usazoite sewekubudiriroko. Akuita zvehongo chana. Mutwini wangu ndiye aibva auya achindudza tafadza. Zvawaitwa nababa Joshua tatenda. So I cancelled them out of my life. They don't need me, I don't need them. I need God.
and my ancestors. Saka mwana anozoenda ikoko sani anozotaura nevanhu vandisingataure nawo saka iwewe semubereki vana wawina nawo saka mwana anozofunga kuti ndiyangavirira nawo pakai maitanya I have heard you my wife chataura naye mukomana kuti kana akusada zvedu anotiudza and we will wash our hands out of his life. Kana achifunga kuti he's so intelligent, he knows things more than his parents, we will wash our hands and we see where he goes. Dai amwe vabereki vari kusikoro nokutora vana vachinorumbesa vachidi sure tinokarombesa tinokachekesa zvakanaka ende kanoswera kaenda tife zvedu nemari kana iteke mwana asingakudza vabereki. So why is he alive? Munhu asingaremekedze mai vako, the fact yekuti wakagara uchirodza mudumbu mao 9 months, it's not a joke. Taikoko ndinorutsira ikoko. So ungadherera mai vako nge muri vatedza. Ndo zvari kutoita izvozvo. Ndikati kunaitanya kochi ndakakutadzira chii nhai mwana iwewe. Ndakakutadzira chii mbondiudza kuti ndakakutadzira chii ungatiri kurwisana neni kwachona unofunga kuti kana mabviri awakaita kuno wakabva zvakanaka ndichakakwainira hembe ndikakuperekedza nekumabhazi pati kunosvika unochinja karwa ivhi waunosvika waakutanga kuita zvimwe kuita kunge usina kukwana. Take I'm sorry. I'm sorry that Tanya is treating you that way. Don't worry. Tanya Mano, don't worry. I will speak with him. I will speak and I don't want to hear his side. Kungomuti wane machende akakura nditi. Mane mborombe matemai yekuti it can spray everywhere and you disrespect your mother. Umbuza kuti mboro yako yakura zvekunya zoti wakangana kuti munhu akakutakura mudumbu 9 months, you don't do that. Who is Tanya? What is Tanya? Hey? Chetaura neende zvokwamai Joshua izvozvo chero vanhu vekubudiriro vanoziva. Handidi mwana wangu anoenda ikoko. Handina mwana wangu anotaura navo because havandidi. Kana usingadine unozoda mwana wangu. Harifunge Tanya sometimes I think brain is ngakadhakwa nekachasu. Kungambomwalawidzani. Ndichataura naye. And there's a good I know disrespect. Even my mother knows that I love you. My mother, my mom is my friend on Facebook. I don't want to post my post. No,